Jesu wa Mwari akamuka nemajuda MIGS vakati ndini four sides of the square. Vakati ndini four sides of the square. Vakati kuna Baba, Mwanakomana na Gabriel mzimu unoera. Vakati kumashure kwangu hakuna chimwe chiri kupi futi. Vakati Jesu Kristo Mwanakomana wa Mwari ari kuti ndini nzira yezvokwadi yapararira nenyika yose kumedza masimba eri marenyika pasina chinosara. Vakati ndini Mwari wamazviro kwazvo chivirikidzwa chepakutanga, the Wenben Sparrow, the River Grisas in Big Region. Vakati ndini denga romuchinjiko, the regional Greek. Hakuna anaenda kuna Baba asina kupfuura nokuna Jesu. Haana ushe zvipere zvinopata anouraiwa. Vara Africa. Saka nyika yose toda kuti ungave mukobvu, ungave mudiki, usingamuzive Mwanakomana wa Mwari Jesu, hauna zvauri kuita. Ungave mutsvuku, usingamuzive Emmanuel, hauna zvauri kuita sei? Toda kuti kutanga nhasi Mwanakomana wa Mwari Jesu ichiva hama yako muupenyu hwako hwese. Paunogara shedza Mwanakomana wani wa Mwari akauya muna achinzi majinesa emaji anova Jesu najiyu ane nhaka yatiri kuvavarira kuti imi mese muzive. Vara Africa. Amen. Tiri kukushedzerai kubva kumamisha enyu naGrace Church kuya kuti imi muzive kuti Mwana wa Mwari ndiye anoita seche anonamata. Takabva kuno tonamataka kuti Jesu ngaite sei? Nganamatwe Hosana, Hosana, Jesu nganamatwe Hosana, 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 Jesu nganamatwe Hosana, Hosana, Jesu nganamatwe Hosana, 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 Jesu nganamatwe Hosana, Hosana, Jesu nganamatwe Hosana, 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 Jesu nganamatwe Hosana, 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 Jesu nganamatwe Hosana, Jesu nganamatwe Hosana, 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 Jesu nganamatwe Hosana, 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 Jesu nganamatwe. Vara Africa. Nganamatwe chi? Ndiye Mwanakomana wa Mwari mumwe chete akarovererwa pamuti.